zvekuti unogona kupinda kumukadzi wangu usina chekudzivirira. Zvinova zvinhu zvinorwadza zvekuti inini ndinofunga kuti saka ndichange ndiri papi. Nekuda kwemunhu ane pfungwa anoziva kuti chinhu chandiri kuita chakaipa, but otadza kuziva kuti chinhu chandiri kuita chakaipa. Pamusoro yevanoremekedzwa varipo pakati pedu, pamusoro yevaridzi veguta nevagari vemunharaunda ino, minista rangu ndoitwa Tafadzwa Chivanda. Ndinotenda kuti ndiri mugari wemuno muLonglands. Ndakagara muno kwenguva refu. Pamusoro pekunge ndichigara muno, ndakasvika pakupinda chechi nguva yaRashai murimo uri pano. Tikapinda chechi pamwe chete, tiri kupinda chechi pamwe chete, takanga tiri kuwirirana zvakanyanya zvakasimba nemumwe wangu tichiti tiri kusimbisana pakunyengetera, tiri kunamata. Asi inini pachezvangu handina kuziva kuti pane vaviri vanowirirana pane mumwe anogona kuda kungoseenzesa mumwe zvisina kunaka. Handina kuziva kuti iye panguva yekuti inini ndiri kuvimba naye, iye ane urongwa hwaari kuita pamusoro pemudzimai wangu. Ndinotenda kuti ndaibuda mukati meguta rino ndichienda kunoshava kuti mhuri yangu irarame. Ndinotenda kuti ndaimuoneka semumwe wangu kuti shamwari ndakuenda kubasa. Iye osvika pakunditi zvakanaka hama yangu, ondiperekedza neimwe nguva mudzimai wangu aripo. Ndonokwira bhazi ndoenda, iye osara odzoka bheki aine mudzimai wangu, achitaura nhaurwa yake yaaida sekuziva kwaaita. Ndinotenda kuti tiri pakati pekupinda chechi takambouya pano pamambo tichikumbira huni dzinova dziri huni dzekuti tiwane kuita musangano. Ndikauya naye tikatema huni, tikatenderwa namambo, tikapiwa, tikatema tiri tese tichikurukura nyaya, tichiti tiri kukurukura mukusimbisana, tiri kuita ushamwari chaiwo. Asi panguva iyoyo ndisiri kutoziva kuti ane zvaari kuita kumukadzi wangu. Nomba apfimba mukadzi wangu, mukadzi wangu nomba abvuma nomba vadanana nomba vaita zvavakaita. Ina handina kuzviziva panguva iyoyo. Nofunga ndakazoti ndati inini ndakubuda hangu mukati mekereke iyi nekuda kwezvimwe zvikonzero zvainge zviripo zvichiitika nekutadza kuti vanhu tanzwanana pakunamata. Ndikati ina handingakwanise kuti ndikwanise hangu kunamata nekuda kwezvakadai, regai hangu ndibude. Nomba ndabuda kudaro, ndakatanga hangu kungoti semunhu anonamata regai hangu ndingonamatawo zvangu. Nevandainamata navo nomba tatanga kungonyengetera. Tiri kunyengetera kudaro, mudzimai wangu akazongosvika kuti iye ega zvinhu zvaakanga aita izvozvo naRashai. Akasvika akati baba B, ndine nyaya iri kundinetsa. Ndikati une nyaya iri kukunetsa yakamira sei? Zvikanzi ini kumashuroko patakambopinda kuchechi kwaRashai vakandipfimba nguva refu ndikaramba, vakandinetsa ndikaramba, asi ndakazodzimara ndadanana navo handizive kuti zvii zvakaitika. Ndikati uzive zvakaitika? Zvikanzi yes. Ndikati so madanana nomba maita sei? Makapererera ipapo? Zvikanzi aiwa hatina kuperera ipapo. Zveshuwa vakavata newe. Vakavata newe kupi kangani? Zvikanzi aiwa vakavata newe kakatowanda kumapower line. Ndo zvakaitika. Waita hako. Nyaya iyi kuti mudzimai aiburitsa handina chandakafungira kana chandakaziva. Iye ndiye ega akazotaura. Andiudza kudaro ndakasimuka. Ndikati ndoda kunoona Rashai.
handingamuvhunduke, handingamutye semunhu wandaipinda naye cheche, ende iri shamwari yangu ndisiri kuziva kuti nini ari kundiita bango rekuhwanda. Handinoti ndakuenda kubasa iyo kuti aenda hana zvaachaziva, chirega indeende kumba kweshamwari yangu. Ndofunga ndakaenda ndikanomutora ndikagara naye pasi, ndakasvika ari pabasa pake achiita zvidhina zvake. Ndinotenda kuti amai Rurere vari pano vakanga varipo ipapo. Ndikasvika ndikamudedza, ndikaenda naye patakaenda. Ndikati no baba Rashai, ndine nyaya ndauya nayo pano. Nyaya ndauya nayo pano ndeyekuti zvinhu zvamakaita zvese nemudzimai wangu ndiri kuzviziva panguva yatakanamata tese. Zvikanzi baba, handina zvandakaita. Ndikati kana musina zvamakaita zvakanaka, ina handisi kukurwisai, hatisi pakurwisana. Tikarwisana ndoenda kujeri kana imi moenda kujeri. Asi mimi kana maramba yenyu chinhu ichocho hapana zvakaipa. Vakati mudzimai wenyu anofanira kunge aripo apo, inini ndiri papo, obvuma nyaya yake. So ndinotenda kuti Rashai vakazosvika pakubvuma vakati ndokumbira ruregerero mumwe wangu, zvishuwa zvinhu izvo zvandakazviita. Kati aiwa, kana makazviita zvakanaka. So ndakazobva ndanoudza mudzimai wake iye Rashai, ndataurira mudzimai wake. Mudzimai wake akati zvino vachagona kutadza kunditaurira kuti vauye ikoko vabvunze nyaya. Ndikati aiwa, tichaifambisa zvakanaka kuti mimi muzivewo kuti zvishuwa ndo zvakaitika here. Takazoendapo kumba kwavo tichida kunoti tingozama kuti tinzwe kuti nyaya izvo shuwa Rashai ndo zvaakaita here. Tikaenda tikanogara pasi tikakurukura nhaurwa iyoyo. Mudzimai wangu akakurukura zvaakakurukura. Rashai akabvumawo zveshuwa akati aiwa, ndinodzoka zveshuwa ndakatadza mumwe wangu, ndokumbira ruregerero. Ini nomba ndazvisiya zvakadaro, nofunga ndakazobuda ndichienda kubasa. Nomba ndazobatwa naAmakina vachiti ndine nyaya yandakanzwa, uyai munditsanangurire. Ndikatsanangurira Amakina kusvikira vanditi nyaya iri kuzikanwa kwamambo, ndikauya ndikaiisa pano. Saka ndiri kuti mambo vedare ndiyo nyaya yakaitwa naRashai pamusoro pemukadzi wangu. Ndatenda. Right. Musati magara pasi. Nauyo iyi ndinokuzwa kwandiri kuita kwamuri kutaura ipapo vanoisa uri kunzwa. Muchinzwa nhau iyi munzvimbo menyu mune mukuru chairman wacho, makamutaurira here ndozvakaitika? Chairman handina hangu kumutaurira panguva iyoyo. Ndakazobuda ndichienda kubasa. Pandakadzoka ndinotenda kuti ndakazotaura naAmakina ndikati ndokumbirawo nhamba dzachairman, vakandisendera. Ndikadzitraya nhamba dzachairman dzichibva dzaramba kuita. Ndopandakazobva ndauya kuno ndichizotaura nhaurwa yangu ndichitoti ndambei ndichitraya kuti ndibate chairman, yaramba kuita. Asi Amakina vakanditi handakatovataurira nhaurwa yakadaro. Right. Imi pamakanzwa nhau iyi kanzwa chiti makagara pasi makakurukura akakumbira ruregerero, makamuregerere pakakumbira ruregerero? Handina kumuregerera. Hamuna kumuregerera? Ndotenda. Mukadzi wenyu paakakuudzai kuti ndo zvakaitika achitsanangura, andi zvakaitika kangani? Ungagona kundiverengerawo kana ugona kundiudzawo? Ndingati iye kutaura kwake akati takazviita kakawanda. Ndinotenda kuti varipo pano. Aiwa, ndichiri kutaura nini? Vakati takazviita kakawanda. Ndoizwi ravakataura, vakati takazviita kakawanda. Right. Hatidi kudara harina guwa nai. Imi makanzwa makavaona here vanhu ivo vachizviita? Handina kuvaona. Asi makanzwa ka? Ndakanzwa nemudzimai. Chii chakaita kuti imimi, haisi nhau yekuti imimi makanga mabuda muchechi, chakaita kuti mubude muchechi chii? Because nhau iyi kai mati pamaiuya makatsvaga huni, mazobuda muchechi mukadzi ndopaakazotaura. Haisi nhau yekuti mama buda muchechi here. Chii chakaita kuti mubude muchechi imi mama inamata imi? Chii chakatanga kubuda kwenyu muchechi? Naurwa yakaitika pamusoro pekuti tizobuda kereke. Mushure mekunge tauya tichikumbira huni kuno kuna mambo, tichibva taenda paungano tichiita kereke musangano womuna April. Saizvozvo April yaakusvika. Saka tiri pakati pemusangano ipapo pane nyaya yakabuda tiri pakati pekereke pamusoro paiye Rashai zvakare aine mudzimai waakanga awanikidzwa ainaye nyaya iyoyo.
takanga tiri sechechi takaungana mamwe maprofita mumva atanga kurira nemweya pamusoro penhaurwa iyoyo, ivo mushure mekunge vasimuka vakuda kuti vataure ivhangeri. Saka zvadaro mweya wakabva watanga kuti kwete handizvo, hazvingafambe zvakadaro. Saka chechi ndinotenda kuti yakabva yatoita disorder panguva idzodzo. Tikagara pasi taakubvunza kuti ko baba chii chakaitika, zviri kufamba sei, zvingaite here kuti tinamate pamusoro pekunge zvinhu zvichibuda zvakadaro. Ivo vakati kwete handina kuzviita zvinhu izvozvo, handina kuzviita hama dzangu. Tikati aiwa, ko nyaya kana yabuda sekudai, imimi munenge maakuiramba papi iyo nyaya yabuda saizvozvo? Zvikanzi aiwa handina kuzviita. Nomva varamba, kufunga ndakazovatorawo ndikaenda navo parutivi ndikataura navo ndikati baba, kana tichinamata hatikwanisi kuti tiite tsika dzakadai, nekuti kana chiri chinamato hachingakwanisike kuti tingaende mberi tichiita tsika dzakadai kana tichinyengetera. Inini handichaziva pamusoro pangu nemudzimai wangu. I think pamwe imimi zvinhu zvamuri kuratidza kunge zvichiitika izvi, pamwe kumudzimai wangu muri kutozviita, inini handichaziva. Ndaitaurawo semunhu ari kungotaura ndisingatozive kuti ivo vari kutozviita panguva yakadaro. Saka ndo chinhu chakabva chanditi inini kuti ndirambe ndichinamata hangu apa handichakwanisa. Ndakabva ndabuda paitika nyaya yakadaro. Right. Inini chekutanga baba mune mhosva iyi. Imi muchechi mami nechidano chii? Ndaka ndiri kufundisa. Kufundisa. Ndotenda. Mufundisi maitungamirira vanhu ndizvozvo. Ndotenda. Indi panapa ndiri kunzi mambo. Ndimudare mamambo handi ndizvozvo. Ndoitirwa chakaipa vanhu vakaungana saizvozvi. Ndobva ndatiza vanhu vakaungana ndisingaudze vakuru vamwe vatungamiri vakuru vedu kuti ndozviri kuitika pamunhu uyu. Saka ndambobvunza makaudza chiyamini. Dai makanga makataurira kuti iwo ona iwe zviri kuitika panapa muchechi medu izvi, ndinofunga kuti dai nyaya yakakasika kugadzirika. Asi zvisinei hazvo, chidzidzo kune vamwe vari pakati pekutungamirira kuti iwe wakasaburitsa chiri kuitirwa mumwe munhu kana kusazivisa munhu one zviri kuitirwa mumwe munhu izvi, iwe uchave nedambudziko rakakupfuura ipapo. Saka zvisinei hazvo, imi hamuna chokwadi nekuti makanzwa kuti titaure kuti tibvunze rashai zvokunzwa zvinonetsa. Tinombonzwa mukadzi wenyu kana aripo, maita basa gare henyu pasi, chazokubvunza chazokudai. Amaitiwe pamusoro imamo, pamusoro wedare. Ini zita rangu ndonzi Mutasibinga. Nyaya yakaitika ndeyekudai. Tainamata nemurume anonzi Rashai. So tichinamata tese akabva atanga kuisa mameseji mufoni mangu. Pandatobvunza kuti ko mameseji amuri kuisa zvikanzi aiwa hazvina basa. Mubva watanga kuisa mameseji, mubva watanga kundipfimba. Ndikamboramba ndichiramba wachingoisa mameseji. Rimwe zuva ndobva ndapfuura nekumba kwavo. Ndapfuura nekumba kwavo mubva wati uyai nepano zvikanzi uye $5 panyaya dzedu dzaiza tikataura. Ndikati aiwa ni $5 yenyu handiswida. Wadzokera umba. Waramba wachingoisa mameseji pafoni pangu. Rimwe zuva futi mubva ndapfuura nekumba kwavo ndichienda kwandaenda. Mubva uya zvikanzi maibhiu yamutore huku iyi. Ingokavhira panyaya yangu iya yandakataura. Ndikati aiwa huku yenyu handiswida. Vataramba vachiisa mameseji mufoni mangu, vachiisa mameseji ndikamboramba. Patazosvika pakubvuma, handizi kuti chii chakatozoitika ipapo. Vandasvika pakubvuma, ndabvuma kudaro mubva taita zvatakaita, mubva tadanana, mubva tarara tese, asi takatorara tese kakawanda. Bose kudarika nyaya yemotobudisa zvatakaita, hatinoda kuti zvatakaita bose hatigoni kunyora panapo. Zvamune makaita bose ratowadarira. Zvamune makaita zvacho zvachaita kunzwa pasina dikira. Takarara tese. Makarara mese kangani? Kakawanda. Kakawanda isinama. Kanosvika kangani? Ndichaziva rega tingoti katei. right, zvimuchidii kuti vanga vamukadzi nemurume. Kana kawanda vamukadzi nechi? Nemurume.
mungatondera kuti inguva yakareba sei iri pazvakaitika kubva handizvedu taura saka taita zvatakaita tadanana paya bva tazosvikawo pakubva kuchechi kwavo pane nyaya dzachitsanangurwa dzadzaitwa bva tabva kuchechi kwavo bva tamira kuenda kuchechi but nyaya ingogara ichindinetsa so ichindinetsa rimwe zuva ndakazosvika pakuti babvi ndine nyaya yandinayo ndoda kukuudzai zvikanzi nyaya yako ndeye ndikati ndine nyaya hombe yandoda kukuudzai zvikanzi aiwa taura nyaya yako ndobva ndataura muchiti zvamunoona inarashai takadanana zvikanziwo makadanana zvaita semva ndavarondedzera kuti akatanga achisa mameseji achidii kusvikira tadanana ndobva tazorara tese babvi ndobva vati ahoraiti rega ndende ndomuona ndobva vakazoenda vakanomuona tikaenda kumba kwacho tikanotaura nyaya iye ndobva abvuma nyaya yake babvi vachizosvika pakuya kuno kwamambo kuzoripota nyaya yavo inzwa izvi shoma shoma vakateerera vanga vakateerera nyaya kubva kwamuri murume wenyu makamuudza takati ari kutaura nyaya yemakuhwa gara pasi tinzwe muridzi wenyaya zvino imotaura muchidimbu hatina chatambonzwa isu hameno kana pane vari kuteerera ane zvaanzwawo zvokuti tingagone kuti tipinde mukati menyaya nyaya yekungoti ndaisenderwa mameseji aindinyenga takadanana takarara tese takazobva muchechi takazodai hatina chatambonzwa isu mungatongotizivisa kuti maidanana ndine urombo kuti kanzera wenyu womunomu angafa wanga ari pano asi nekuda kwekuti pane basa raari kuita mutemo uri muno maseke tombotati muno muwadhi muno ndewekuti mukadzi nemurume pakangobuda mashoko ekuti vaidanana sekutaura kwamuri kuita uku tiri kungorovasha mumese bvai mukati menzvimbo ino kufunga uchadya mukondo varimwe vakatotakura mabhegi vakaenda kwakabuda mashoko ekuti murume uyu aindimbonyikidza mukadzi amhangara sokumhangara kwamuri kuita uku murume anongotakura bhegi rako kubva munzvimbo kana ari mukadzi ari kumbonyikidza murume wemunhu kuti ndokuda kutaura nyaya dzevakadzi vanhu varume vevanhu mukadzi iye anongotakura mukwende wake kubva mukati medunhu rino raseke kwete mukati menzvimbo ino uchisvika kwari kuenda kungave kuri kudomboshava kuna mamba ariko tikaziva ndokwawaenda mamba anongokudzinga mutemo wenyika atadza kugara nevamwe zvakanaka mucommunity mutemo rongoti munhu iye ngaabve ipapo hazoti kwauchanogara ndekupi saka imi mamai taitasira kuti mimika munyatsojekesa kuti kuzosvika musvike pakuzobvuma kudanana kwechakanyatsoitika chi murume ayamboti pandaiperekedzwa kubasa aisara achidzoka kumba vanhu vada kuti vanyatsopinda munhau bhozi vanhu vese vanhu ndovatongava vada kunzwa chii chakanyatsoitika munhu nemunhu abve panapa aine chaainacho zvino mataurira amuri kuitaka munhu achangobva vanongodza mukadzi maona mukadzi wazinyemba ihure nekuti haana kunzwisa kuti hure hwata kuti mukadzi wazinyemba apinde muhure zvakabva nepapi chii chakaitika kuna zinyemba saka imimika muri sapozi kungonyatsotonongodza chii chakaitika zvakadai zinyemba aindidai vanhu voziva musati pedzeni kwatoda kumhanya saka nyatsotsanangurei nhau yenyamai mubatsirikani nhau yangu ndiyo muri kurayisa mameseji akadai munoona zviite here akati aiwa hazvina basa mameseji waya hatomborina basa ini ndine zvandoda kuti tiita ndikatomboona nguva refu zvokuti ivo pavari vanotozviziva handizoziviwo kuti chii chakaitika kuti pane zvavakazoita here kana kuti pane zvavakazoshandisa handizivi nekuti ndakatotanga ndichiramba vachisa mameseji vachingoramba vachingodzoka kumba vachiuya kusvika munzukuru wangu ari panapa atombowatsiura kuti imi mawiri amunoita panapa mawiri urudzivi murume womunhu asipo muchiramba muchiya panapa ndobva tazongosvikawo pakubvuma ndozozivi kuti chiakaitika ipapa pakazotsirwa nemuzukuru wenyu ari panapa aiingani pamba aivingaini maidanana here tasisa takudanana ko pamakazodanana makazoudza muzukuru kuti akudanana here nemunhu aiuya pano ko makaregere kumuudza yambotsiura mu right pamaipimbwa imi muchiramba vekuchechi pano wamakambotaurira rero ndozviri kuitika hapana ko mukadzi wacho handina munhu osei
musina kutaura because imi hamusingazvideka zvomuri kuitwa izvi mamusati mapinda pazviri hamusati mapinda pawanana handiti ndiri kukupfimbai muri kuramba munoudzaka vanhu kuti ndozvandiri kuitwa izvi kuti vanhu mazopinda muwanano moti inga ndakambokuudzai kuti ndozvandaitwa nemunhu makatadza kundidzingira imbwa ini handi ndizvozvo right zvisinei hazvo saka yei nezvi muchiri kudanana hamuna kurambaniswa nekuti mabuda musangano kwete takazara totobuda tatarambana chii chakata kuti murambani ndakangotaura kuti handichazvida kuti muzoti hamuchazvida chii chakanga chaitika handitoziva ndakangoona kuti zvinhu zvatiri kuita izvazvii murume wenyu aenda kubasa yaenda kubasa saka chamaitika mapedza kudanana kwakuri kudanana kwekudanana kuda kuroorana here kudanana kwekukechana here asi kunyatsonzwisana ndati nyatsosanangure zvakajeka tinzwisise chiri panapa kudanana kwamaita imimi mumba mamusina chikafu here chachasvota mumba menyu chii chakaita kuti muzopinda muzvinizvo handitozive iye nokuti akaramba achangondimanikidza achiisa mameseji kufoni mwangu achingoramba achiuya enda ndatombomudza zvinhu zvazvii zvakanaka mai tingataure zvakawandisa chipedza nguva isingazivi kuti pana anoda kuvhunza mubvunzo here pana amai yavakasunungukawo kwete kuvhunza mubvunzo yekupusisaka kana kuti ndiri zvokuda kudzungaidza munhu asi ane chada kunzwisisa pana amai ava avhunze anzwisise Angora mama. Ini mubvunzo wangu kuna mai ava ndekuti mameseji acho aitumirwa naRasha imunawo. aiwa ndisisi ini ndachida kuti mai ava sezvatambotara tatowa padare zvokuti handizivi kurati chakatanga zvavari kutanza handizivi takazondishandisire chika zvinhu zvakazoya mushure ndiri pekutanga pavairamba vari kubhilevha ivo kuti pekutanga hapana zvazvati zvashandiswa panguva yekuti hapana zvati zvashandiswa zvokuti havabvume vakaregerei kutaura ndo pane nyaya point number 1 saka iyo inokavha manje kuti mai ava ngavasatipedzere nguva handitika nokuti vanoti handizivi shoko rokuti handizivi roro hatitodiwi kuna mai ava pamuromo wavo nokuti pavaiti handizivi vangadai chino ndakambokuudza ndikambokudza sezvotaurwa namambo panapa handiti then zvozoitika manje tozoti zveshuwa pane zvaakashandisa but the fact yekuti mai ava vakaisirwa first message ndobva vairesponda ndobva vainyarara handiti kureva kuti mai ava endi kuenda kwavaita vaisangoerekana vangopepuka vari kumapwalere kureva kuti zvaiplanwa kwaitotanga kutariswa kuti murume ari kupi haasi kundiona here woplana wochienda wonzvenga vanhu uenda unoita zvavanoti zvavaneta ubva dzokakumba ubva kuti handisi kuziva ndizvo here mambo right imi mamai pamaida munhu uyo ndabvunza mubvunzo hamuna kundipindura kuti imimi zvanga zviri zvokuda kuroorana here zvanga chii chaida kuitika pamuri zvazviri zvechihure here chamaipuhwa imimi mapedza kurara mese chii chamaiwana ipapo hapana hamuna kupuhwa mari inhau yekuti murume anga asipo zvakanaka mai tingataure zvakawanda gare henyu pasi right baba vaRashai muripo Ndiripo mambo. Toda kunzwa uchapupu kubva kwamuri nhau iri panapa munhu waMwari Yes baba. makana tozokudaidza nokushedza vanhu kudai chokwadi chakuda kuti chibve kwamuri asi chokwadi chiri panapa ndiri kukunyeperai nhau dzenyu dziri panapa dzakawandisa pane mumwe atotaura kuti izvozvi nhasi chaiyi kuti baba ava kana kuti pane mumwe munhu mwana arwara mumba ndokufamba ndokuenda kun'anga kudai kumuprofita vachisvika amai vakabvanza amai reururai ndamai nababa ava hanzi vachireurura kudai zvakanzi ndinoreurura ndakaita upombwe kwandaishandirwa kana kwandainamata
nemuprofita wangu Rashai zvorava kuti demo rakabva rasumuka, nyaya iyi haisati yasvika pamuri. Saka kuuya kwandiri kuita pano, kutaura kwandiri kuita pano, ndinotenda kuti demanga muri mumwe munhu, ava ndiwe mumusha, vanhu vese vakaungana pano, havagone kukubatirai demo, tigone kukurukura nhau iperere pano. Kuti iperere pano, hunge imi magona kundiburitsira chokwadi. Kana tiine shamhe tinokurovai nayo pano, tobva takurovai munhu atongwe kaviri. Asi makatadza, nyaya inotanga iri imwe chete. Asi kana dzazoenda nhasi uno ndakati sumukai vese vakanyengwa naRashai vari pano, havasumuke. Asi ndakati ndaenda kuseruko, vanouya nenyaya dzavo. Zvinova ndikanzi nyaya dzoenda kumapurisa, munozoona kuti dhoketi inoenda riri rimwe chete. Kwekupedzisira muzoona raBhaibheri saizvozvi, wakunzi ne17 accounts, 30 accounts. Saka zvakureva kuti inhawe kuti taitaura mumusha tatadza kuipedzera mumusha. Vaya vanenge vaine nyaya dzavo dzavanenge vasingadi kubuda kuti vazotaura kuseri kwedhoo, techiti nyaya ngadzigotaurwa pavanhu, zviperere papi ipapo. Saka ndichikumbira kwamuri baba Rashai kuti panhau iri kutaurwa handisi kukumanikidzai kuti bvumai, asi ndinofunga pamakambogara kuchechi vanhu havana kutaura, vanotaura chitsenga, vantu vanenge vachitya. Nhau iyi vabereki yakambogarwa kuchechi, yakambetwa dare kuchechi, vakataura adzimai vava vari paRashai, vakachemozva, vakachema, vanhu vakatochajana muripo. Uyo kuti mukadzi uyu akandoda zvakati, mukadzi akandodawo ndakatadzirwa, mukadzi asati amubata, noti atanotasimudza mukadzi waRashai, murume wacho asati anzwa divi rake. Saka naizvozvi panapa techingoda chokwadi, tisazoti nyaya iyi kana nditi ndaitadza ibve mudare ramambo, kana yabva mudare ramambo zvakuti takuteibvisa uno takutoisa kucriminal. Nekuti dambudziko ratinaro samaona vakuru vezinata vari pano, izvo tine maripotsi atakaisa kuti tine n'anga, maprofita, handisi kureva iyi, izvo ndizvanhasi izvi. Vari kushandira mumasango umu, vakadzi vanhu vanzwa kuitwa vakadzi, vanhu vanzwa nokubirwa chinyeberwa. Saka naizvozvo mutemo uri kudzi vanhu vanofanirwa kusungwa muno, kutotangira muno maseke operation yekutosunga masangano ese ari kunamata pakuzikanwa kuti ndanani vari kunamata ipapo. Pane banya ndiani, banyero ndirani, n'anga iri papo ndeipi. Kana isingazikanwi yotosungwa tobhadhara mombe kwamambo, yozikanwa nzi n'anga ndeipi. Saka ndanga ndichikumbira vanhu mese makagara pano tive nechidzidzo nokuziva. Saka nyaya dzatiri kutaura pano haisi kuti tozoenda nokumbirisa sauti mudzimba umu, kungokunzwa uchitaura nhau iyoyi unobhadhara mbudzi kana mombe kwamambo, nokuti wati uri kutaura nhau isiri yako, mumwe nemwana nedambudziko rake. Saka ndanga ndichikumbirisa baba Rashai, mukana ndiwoyu, zvataurwa ndizvozvi, tira kubvisa demo, hongu makakurukura kuchechi makaregererana. Ndofunga hudhi yacho irimo mufoni, zvese zvakaitika nezvamaitaura zvese ndinazvo. Tauti mutaure chokwadi, tibva tapedza nyaya yenyu nhasi pano, tisazonzi taenda uko. Takatadza kuipedza pano, ndinofunga kuti ipo panapa pane varidzi vayo vari pano, vanobva vaitakura. Zvino vakaitakura hazvizonaka. Ndinotenda mukana ndiwoyo. Nzure mambo nedare rese, ndinetwa George Rashai. Indakaut 18 14 phone number. Pamusoro mambo nemakurukota ese, ndichitori chikadziko, ndichitoona murume ndaitamba naye makore akakura akawanda zvikuru kwazvo, achisvika kubasa kwangu ndobva anditora tikandogara sekoko tiri vaviri, akatsanangura nhau yake, zvikanzi Rashai, ndiri kunzwa kuti makatora mukadzi wangu. Ndikati handizviziye. Zvikandapfuura nekumba kwenyu, ndikati hongu kumba mapfuura, kana tondora munuya wenyu. Ndikati ali mapfuura ndapfuura nekumba kwangu, ndichandinodi chandinoziva. Kechi 2 pari kunzi audio,
vakauya kumba vari gurupu. Iwe usapindure nyaya pakunzi audio, iwe taura nyaya chete, usapindure. Vakauya kumba, ndakangoti ndakagarawo pamukova pamusuwo, ndobva ndaona mumwe achibuda nepapo, mumwe achibuda nepapo, mumwe achibuda nepapo, vachisvika kuma7 vachida kundirwisa. Vakati wakatora mukadzi wangu. Ndikati ina handi achandinoziva. Vamuri kutaura panyaya chinamato here, mukutaura nhau yemusha here. Kana iri yemusha tine machairmeni, kana iri yenhingi tina naatezvara. Ndomiro dzandakavapa ndaona ndabatwa, ndobva ndati ndakazviita mamati. Ndomiro ndakapinda, asi nawiri handidi. Right, vabereka museke inzwa itsitsi. Nekuti kana takagara kudai dambudziko. Ndofunga vazhinji munozva chinzi madzibaba tendai. Ndakave muprofita, kuti ndinyatsokurondedzerai. Idambudziko kuve muprofita. Mweya mutsvene kana uchizogara pamunhu, unozva uri kuyazovanza pamunhu upi? Iyeye. Mumwe anenge achirwara, mumwe anenge aine dambudziko riri maari. Saka dambudziko remweya mutsvene kana uchiuya, unotanga vanzuridza chinhu chiri paari, uchitora munhu iye kuti uchimushandisa kushandira vanhu iye achitoponawo. Zvokuti munhu iye akatadza kunamata hama dzinoita dambudziko. Nokuti urwere hwuya hunobva hwauya. Ini hwangu urwere chandakatozonzwa manje so. Ndasingazviziva, handina kutumwa, ndini ndega ndangonda kuenda kuposo ndichitotiza kuRoma. Dai vabereki vangu vari pano kutaurira. Handina kukurira mumusha, ndakakurira musango. Asi ndakazonzwa kwekupezwa nzi iwewe kuposo kwangu rwanga wakachengetwa, nawe yakanga iri yeumambo, waiuraiwa nehama dzako. Ndisakaona waihwanda urumba, asi kuposora hausi kudiwa, uri kunzidzokera kuchivanhu. Nguva yacho yakwana. Ndochienda kumapostora utonzi iwe hatikude kune, uri kutodiwa kwako. Ndenda kuchanzi tiri kutokuda. Zvona kuti mukati meushe, kana nhasi unoenda kanzi madzibaba honge ndinotungamira, hazvina kuti ndinobata mushonga, hakudiwe mushonga. Zvinongoitwa kuposo ndonzi tongoshandisa buterero ngochira nokukumbirira chete. Ndobvepa ndobva ndaenda futi kupostora zvichadyidzana. Asi handiiti inini ndinotendera chakaipa kwese kunamata, ndaichengetedzwawo. Saka naizvozvi ndinotenda kuti hama dzarasha dziri pano vari kuonawo, vari kunzwawo. Nokuti izvozvi kuti mwana iye azonamata apostori, pane zvakatoitika nazvaiitikawo. Zvino imimo kana mati hatoda kuti tobatsirana. Right, varasha nyaya yemuri kutaura panapa ndiri kuinzwisisa. Chanakidza vanhu ndechekuti nyaya yenyu muri kuiramba muchiibvuma. Nhau iri panapa, hatina kuda kuti tiunganidze vanhu vakawanda, nokuti toita kuroverei pachipiyaniso. Nhau iri panapa, varasha imimika, saka ndambotaura paya, handisi kukumanikidzai. Nokuti vongu vanhu vakauya vakawanda. Asi zviri kunzi neimwe nzira zvakazobuda vanhu kuchecha vanhu havagone kutaurawo. Zvoita kunge munoshandisa mushonga kuti mude nouyu, aiwa. Hamuna kushandisa mushonga. Asi nhau iri panapa, nyaya dzenyu panapa dzinenge dzati wandei. Kana mati imimi hamukwanisi kutaura sekutaura kwamuita, kana mati imi hamuzvizivi. Saka hatitagona kuitaura nhau ipi? Toisusukidza kune kusina chita chevanhu saizvozvi. Asi taikoko kunozobuda dzakawanda. Nekuti dzimwe dzenguva vanhu ivo vachitaura pano mwakatomboya pano. Anoti ndakakuwanikidzai mukadzi uyu. Mumapawarai nokuti nemukadzi nomwe mukadzi wamainamata naye. Kwakauya futi mumwe kanzondora, ndofunga ndazomutisa uye pano akatodarika achienda kubhitirisa. Akati ndakamuwanikidza futi. Ari mupawarai nomwe mukadzi futi. Mwana wemukadzi mumwe chete, kwete uyu, mumwe uyu. Saka ndanga ndichikumbira kuti nsamana ndadzinga vanhu kuti ibvai pano. Nokuti hatisi pakusungisana kana kuomeserana. Torangodzidzisana magariro nemararamiro mumusha chete. Kuti tinogara sei. Asi kana mati isusu kukushedzai kwataita uko hamugoni kutaura nesu, tinongokutorai tokususukidzai moenda kumberi. Asi kumberi uku
zvakazonobuda nemabudira zvavanenge vakunzi vese huyai mucommunity ava nhasi tati huyai pano avo vanozouya vounganidza community nepachechi pacho nevakabuda vacho hazizopa chimiro chakanaka. Saka ndanga ndichikumbira kuti taiti dai tangokurukura nhau iyi sematauriro amakaita tangoipedza. Zvino handisi kukumanikidzai, asi ndinoona kuti ndima kuzvimanikidza kuti nyaya iyoyi ndiigeze maoko ndisusukidze ende kumberi ikoko kune kwane vakasiyana siyana, asi darero hariperi rinozodzoka futi mumusha, kwete zvataita pano. Mumusha mese ngatisanganei pachechi panonamata munhu nese vakabuda nevaripo, nokuti varimo mumusha imomo havasi vanhu vaibva kuHarare. Saka ndanga ndichikumbira kuti dai manga magona musapedzere vanhu nguva. Saka meno enderei nyumberi nokutaura manga muchitsanangura here. Ndandotsanangura nawe kuti taura kwavaita kuti takabuda zvinhu izvi ndokumbira kubvunza kwavari mambo zvane nguva yakadii. Ini ndiri kuti tsanangurai tigokwanisa kuti vanhu vese vapinde munyaya. Bona inini nyaya handiizive ndopatiri kusiira ipa. Kana mata muzivi panhau iyo yamuri kutaura, chairman mushandi wenyu baba, nhau idzi hadzinombopindawo mamuri here. Toda kuti tigadzise nhau iyi tivake, nekuti vakati havasi kuziva, isusu takuita kuti nhau iyi panapo tichinyora tsamba yoenda mberi kune vanogona kuongorora nekufefetesa, vanogona kupinda muvanhu. Sasi hatigone kuzviita imuri pano ndisingazinsa ndasvika kwamuri. Mbomirai chairman ndiregerereiwo. Amai irasha imuri pano, ndiri kukumbirawo amai ndinzwewo mashoko enyu. Sunungukai amai zvachose, nekuti vanhu ava matsotsi vaikubirai rudo rwenyu, ndofunga vaikonzeresa dambudziko. Dai vanhu ivava vasina kuzobuda muchechi, ndinofunga maisvika pakuzourayiwa, kuti vanhu havanyatsoona kudanana zvakasimba chaizvo. Saka imi makatadza kutaura, ndosaka muchiona varume vazhinji vachizosvika pakufa, nekuti ndinge ndadana nemukadzi wake. Tochiona kuti isusu kuti munhu tinyatsodanana ngatiurayi murume wako. Iye nokudzungaira murume uye akafa, murume afa ndobva ndakuramba kuti handichakuda, nokuti ndandichikuda nokuti nomurume wako. Naizvozvo vakadzi futi vanoziva kuti ano ngatiurayi murume wako, mukadzi wako. Saka nhasi uno takagara pano toti vanhu vakarambana vanenge vasina kurambana, ivo vachidanana. Pamwe chakakonza kuti zviite pane zvavakaimbisana vanhu ivavo zvisina kuzadziswa, zvoita kuti tizofumurana, asi tozonzi kwavazvifambisa sei. Saka ndandichikumbirawo amai, mazwi enyu ndinawo zvokuti kana zvanetsa zvokunzi vanhu vakauya vakawanda, amai taurai chokwadi. Imba ndiyenyu haisi yangu, ndoda kubatsira imba yenyu. Matsotsi aite mashoma mumba menyumo, nokuti matsotsi aiteka takamborova vaviri vatatu vari kuita unzenze ihwoyu, zvinoita kuti vakadzi vagare zvakanaka mudzimba. Saka ndoda kuti imi maamai mutaure chokwadi, chinoita kuti vanhu vese vari panapa vagone kukubatsirai. Asi makatadza kutaura chokwadi, mangwana munochema, munozoya pana maa kuti ndaona nanga aita zvakati. Saka ndinokukumbirai mhai kuti musununguke kutaura. Handisi kuda kuti nditsvage chiredhiyo nditi timbonzwa zvamakataura nekukurukura zvokunzi makamanikidzwa narasha izvi. Hamuna kumanikidzwa, mune kukurukura nekunzwisisana nezvamaitaura muchidini nevamwe vana mukaro. Hanzoti ndava vamukaro kandi ndoupi mukaro wacho, vakanga vari vayananisi ikoko. Ivo futi vekuchechi vantoone mhosva da kuvaripisa mbudzi, nekuti pamaita nhau muchiyanasa hamaitadza kutora chairman, nokuti sowere kuti muzonamata chechi iyoyo makanongedzerwa nemuridzi wemusha kuti namatirei apa. Maona ndochiitiko chaitika, imi hamuchachitora muridzi wemusha kuti uyaunzwe nhau iyi. Ko maizoinzwa maivharavhara nokuti mese mamuri mhombwe mainyenga vakadzi vevanhu. Vakadzi makanga muripo mubhadhara mbudzi maidana nevarume vevanhu. Ko sei musina kushedza vamwana wemusha kuti vanzwe nhau iyo? Right, taurei zvenyaya mai. Nangu
usinga kuti pausina kuti kutaura. Tangeneza hiyo. Taura muripo. Vanozonzwa vakawozo chipfindo varume. Aiwa kana wazvika. Okay yo. Aiwa iyi asina nezanya ndizvozvo. Tererana shezi. Ndinotomupfimba uko. Ndisazondinetsa ndapfimba mukadzi wangu. Sekuru munongoziva kuti mangodaro vana mbuya ndinotevera 1 by 1 kusvika pakasekuru pekupedzisira muri pama 1. Chekutanga inangu handisi kuziva kuti mambo mubvunziro wamandiita nomubvunzo pamusoro mambo. Muchiti nditaure nhau yangu, mukuda kuti nditaure zvakaitika here kana kuti right nhau yatakuda panapa amai. Imamusi munyaya yenu because vaidanana vanhu vamakaita musiku ende maitohwandwa ende musingaudzwi nhau iri panapa yata kuti imi muchitauraka ndazokunzwawo mupadare rakaitwa makazi ndo pamakatanga kuzozivawo nhau iyoyi. Saka nhau iri panapa ndeyekuti imimi panhau iyi kuiziva kwenyu nokunzwa kwenyu nezvimwe zvinoita ana mai vakagara pasi apa vanotomo mukati imomo vamatoyazonzwa vanotomo mukati imomo right. Ndoda kuti imimi mutauro manzwira amakaita nechimiro chayo nokuiziva kwamunoita nhau iyi. Musina divi ramakarerekera makanangana nerugwaro romugaro rumbamenyu nekuti kwete kuti ndida kurerera uyu ndoda kurerera uyu semanzwiro nemamiro akaita nyaya. pamusoro ini ndingati vakangori musi wechina ndobva baba chiwandava inini ndakatodeedzwa ndichinzi ndisare kutakshop nanozwa kuti wabva patakshop baba munini wangu apa ini pandasara kuno ndozoona wakamira kuzasoko nabamini vangu nanozwa kuti nyaya iri kufambawo sei handizivi zvavaitaura vari ikoko. Ndokubva vazodzoka nepamba vachidzoka pamba wakatosvika ndakatorara nchibva ndatomuka ndokubva wauya. Saka mataurira vakaita nyaya vakaita kunge semunhu kuti nditonge wada kutaura zveshoko ndichibva ndaudza ndikati inini mataurira amuri kuita ini ndoda munhu anonditaurira nyaya yakati tasana kozi mukaita kunge muri kuhwanda kuti kunge muri nokuti mataurira vaita vabva vataura kuti vangu vachipinza shoko mukati enda kuti murambe makashinga muchinamata muchiita sei. Ndikati ndoda munhu anotaura chii zvinhu zvakatasanuka. Saka sekurondedzera kwavaita ivo ndokutsanangura ivo matsanangurira vakaita vakasvikotora kuti mai kumba uko pane zvakaitika ini zvakaitika zvachina handizvizivi nokuti navanonditaurira ndobva wati pane zvakaitika kupi kumba uko. Saka zvakaitika kumba uku mai B wakazoti umwe musi ndobva wati infact waidzamba nyaya yavo wachitadza kunyatsa kuiti dyo ndokubva inini manje ini zvazvakutondibata manje ndikati taurai nyaya yenyu yakati tasana kwete kuti wange muri kupoterera. Ndobva wakabva warondedzera nyaya vakati kumba uko pane zvakaitika but inini zvakaitika izvi mai B wakazonge wakuita sei zvakasvika pakuti vareurure ini zvakaitika zvacho handizivo vachiwanda ndo vanoziva zvakaitika kumba. Ndokubva watsanangura wakati mai B kureurura kwavakaita vakataura kuti ivo vakadanana nani nababa navarashai. Indikati wakatsanangura kuti vakadanana navarashai zvikanzi ndokubva sazosvika pakuti vakaita zvavakaita semubvunziro mamuchitoitawo pano ndikati handidi kunzwa zvinhu zvokuti zvavakaita nyatsai kunditsanangurira zvamuri kuti zvavakaita zvacho. Ndikati taurai kana wakavata vese ngondudzira kuti vakaita sei vakavata vese. Ndokubva watsanangura wakati wakaita sei vakavata vese. Ndobva ndati inini nyaya yenyu yamuri kutaura iyi saka manje inini zvoita sei zvonzwini nyaya dzacho idzi dzamuri kutsanangura nokuti zvakatondiremerawo. Ndokubva wati inini ndamboudzawani bamunini wenyu saka isusu tichaita sei tichaona kuti toiita sei. Ndokubva iwo manje kubva kwavakaita pamba wakaita mufanikiso kuti nekuti magara acho akanga wati tichazotaura tiri inini nawo namai B tiri 4. Saka inini mangwana acho ndakatomuka ndichibuda pamba iri Friday. Ndabuda pamba ndichitoenda kubasa kwandakaenda ndichidzoka ndobva ndakasangana navarashai vachitoenda kupi kuzidhina. Ndikati ko vachiwanda mazombotaura navo nokuti manhero acho vakanga vaisira meseji vachiwanda vachitaura kuti izvona tavaudza kuti imimi mugozouya nawo usiku unono. Ndobva ndatovaudza ndikati vatononoka kusvika pano nekuti vanga vaine basa kupi kuzidhina kwavo. Ndokubva wati saka wati
touya chimangwana. Ndikati ehe ini wandudzwa kuti tasei toenda chimangwana. Mangwana ndobva tamuka inini ndichibuda ini ndakati pamwe tichaita sei tichaenda. Pandatowasiya vari pamba ndichiti tiri kuya tichita sei tichienda. Ini ndo pandakazoti ndadhumana nawo ndokubva kwandaibva wari kuenda kuzvidhina. Ndobva watondirondedzera wakati nyaya iri pane ndeyekuti chi ndaona vanhu vaita sei vauya kumba. Ndikati hazviite zvekuti vanhu vanouya pamba pangu wosvika wotaura nyaya inini ndisipo muchimataurirana kuti hazviite. Ndokubva ndataura ndikati vanhu venyu ava ngavadzoke pamba ndikutovada pano vauye varondedzere nyaya yavo. Saka vanhu vaya vakazoitwa ngefanikiso kuti wakazobva wafonerwa ndokubva waita sei ndobva wadzoka nyaya ichibva yataurika sekutaurika kwayakaita. Saka inini iyi nyaya iyi inozikanwa nawo varashai naiwo maybe ndo wari kuziya nyaya yavo yezvavakaita, nekuti inini ndikada kuti ndipindire pakati papapa nditaure handizivi nyaya yavo. Zvinoda kuti iwo wazvipindurire pane zvavakaita kana kuita sei. Sekuziya kwenyaya ndo marondedzero zvazvakaita ndo zvazvakaita. Musi achakanga chiri china, musi wechishanu vanhu vachibva vazouya kuva kukagarwa matarika 2 kekutanga ndisipo, pamwe pacho pechitunda andapo. Maita zvakanaka mai mataura nyaya isi yenyu zvichokwadi. Tada kuti tingonzwa kuti izwi rakataura mufono mundiro yenyu here muchikunzwa zvinondanzwa ndini. Ende mataura chokwadi chenyu. Ende pavanhu vese ndimagona kutaura chokwadi kuti vanhu ava vakauya kaviri kumba. Kekutanga vakaita dare musi. Chinotiwo mhosva yekupinda mupa kusvika panapa petwa dare ameo panapa vasingazvizivi. Vakatoshora iyoyo. Yechipiri mbva mazoti ngavadzoke ndobva vadzoka. Saka maita basa amai. Ndinofunga kuti handina zvinhu ndogona kuvhunza. Pandaida kuti ndingonzwa cheteka kuti papa. Ndisingazivi. Inandida kuti pana mai inyaya yatikaumba penyu. Andimurikona tese tiri panapa kutese. Imi mutori nani bozi mutori penyu. Isi titori kure bati tiri pano takagarira nyaya. Bozi yatikaumba shamani medu. Saka imimi munyaya amubude. Hamuna nyaya but mune kubatsira kuti nyaya ibude pachena. Kana muchibvunzwa azviro kuti mimi mapinzwa munyaya. Ndo mhaka mukona mambo havamo munyaya. Isusu hatimo munyaya. Vezinati havatogari kuno havamo munyaya. Ngarawa havagari kuno havamo munyaya. But paita nyaya ndobva vauya pano. Saka tikati Ngara taurai shoko rimwe chete. Vakataura havati inini handimo munyaya bvunzai vani. Saka taungana tese takadai sokuti tiite nyaya imwe chete. Handiti? Saka inini so far pari zvino zvizvi musati inini handimo munyaya. Inini ndipindura zvamati mabvunza muri muchibatsira. Kutaura kwavaitaka vatopedza kuona kwandaita. Mino kana pane vasina kunzwa shona kuti ina hangu handimo asi vanoziva ndivo baba vana amai ava. Pane zvavaiita vanhu ivava hakuna shoko shona inopfuura papi. Nokuti zvinorwadza kuti iwosha uitirwa zvinhu zvakafanana naizvozvo. Ende mbavha chaiyo yakabatwa. Inini ndakambobaka inini. Yakabatwa mbavha. Naye waita senoti handiri kunzi ndaba. Unonzwa begwa mapepa aya. Asi akateswa simba akabata mapepa api? Atenda kukoti. Nemapepa api? Akukoti anotarisa kuti hamuna munhu wokuziya here. Kana ari anotanga akatsikitsira pasi kudai. Ozona munhu anozonobvumira kukoti. Kunzoti anga abvumira ke kuno kuvanhu tasunungurana ati ndizvozvo. Kuti anga abvuma ndaba mapepa aya. Kana ndabira mbuya nhingi shuga kana ndabira gumbeze. Zvongonzi vabereki chiripira kana kuti sorry kuzoendesana kumberi kutadza kunzwisisana. Saka chatoda kupedza panapa chinhu chimwe chete. Nekuti amai maita basa torenyi pasi nekuti muri pari pekutoshungurudzwa. Nase dambudziko asati rapera amai. Ayogarenyi pasi dambudziko asati rapera richiripo. Nekuti vakadzi ngarigodongorera mba menyu. Ngarigodongorera mba menyu. Right. Tiri ipapo tina muzukuru ameno muzukuru chamendo yako muri. Munozotaura zveimuri vanhu vakuru. Ndimwari dzomusha keni. Saka ndisingazive muzukuru. Mune pamakambotsuro here kana kuvhunzawo. Kuti muzvika pakuvhunza kana kutsura. Mukana munhu mukuru akuvhunza kuti nhai dhewa manyanya kufamba panini. Icho kwade nemzo ari pere muzukuru wacho akambovhunzawo. Tiudzei tinzwe. Tinyatsonzwisisa.
pamusoro emambo pamusoro evidare ndinoitwa Chenai Marosha ID number 6381 88 J 66 Phone number 0775 0775 140 140 544. Ndakamira pana ndiri muzukuru kuna Tafadzwa Chivana. Tafadzwa Chivana ndakanovatora kumusha kwamai vangu neukama kumusha kwangu, saka vakamboya kumba vachindichengetera musha papasina munhu. Vangoti si muzukuru ega ndifana kuchengetera musha, saka ndomagariro andakaita nawo kuno. Vakazosvikawo kuzoitawo imba yavo, vatsvagawo musikana wavo, tikati zvakanaka vazoitawo mudzimai wavo. But pane nguva yavakamboita zvekuti vanga vakufamba vachishandira vanhu vachigara mudzimba vane mudzimai wavo. Ndikati aiwa sekuru, kana musati mawana pekugara hwekumba kumbofana muwane pekugara. Saka vanhu vazondiudza vakati muzukuru ndakawana pamwe asi handisati ndavaka. Vandati aiwa garei zvenyu kusvika madiki mavaka musha wenyu, nokuti munhu anonyatsofara kana ari pasi. Mva tiri kugara kudaro ndonga ndakazoregedza basa muna 2020 kuenda kubasa everyday. Saka ndakugara kumba nondongo yecovid handiti ndopasara kuno. Saka ndichangouya ndaiona varashai vachiuya kakawanda, nokuti sekuru vanga wana basa vachimboita zvekubuda mazuva ano zviri kuitwa nevanhu zvekuenda kumamaini. Ndawana kunoshanda tati aiwendei sekuru mwiri ndinai ndosara hangu ndiripo pano. Saka ndaiwana kakawanda varashai vachiuya. Ndikanombobvunza mbuya ndikati kwambuya ko murume anouya sekuru vasipo, makati shamwari yasekuru sei vachinyanyouya sekuru vasipo, hanzi aiwa tichitaura zvekuchechi. Ndikati aiwa zvakanaka. Saka ndobva ndiri munhu mukuru, kana ndinaichitarisa unozoona ziso kuti pane zvekuda kuitika. Ndikati aiwa ndokumbira varashai ko sei musingauya nemukadzi wenyu. Ndakavaudza varashai ndikati yanditomboziya kana mai hanzi mai Angela vacho ndatanga vaona nhasi. Kati ko mai Angela vacho mudi kuya nawo muchitaura chinyaya dzechechi muchidzokera. Bhera musiwo yanazomboona varashai vanombobvira waya pambopo. Ndazongoona kuti yaikozoona nohameno kumusangano nezvimwe zvakadaro. Zvimwe papo ndopandakazongoziva kuti pane zvazvida kuitika, saka hanakuzoziva kuti zvakazoendera kumberi, handisina kuzozviziva. Ndopamakapedzisira kuziva. Ndopandakangopedzisirwa. Asi makavabvunza pamakavabvunza vakati vana vavangu vaingowa munhu anongonyaranyarawo wangobuda mvatongooneka. Ko imi semuridziwe pamba maiti kuti Arasha handikuonei pano kana mushamwari renyu isipo. Aiwa aipa mundomuka kana maigirawo zvoga. Amai vacho ndiva ndakazoudza kuti hazviiteka wauye sekuru wasipo. Alright, naita basi. Naita basi. Aiwa zvakati kumba kwangu. Ayo makaona achondati mutaure musataure ngano. Nokuti makaona munhu mukuru ozokutsura kuti iwo zvanyanya izvi. Zvisina kuitika zuva rimwe chete kana kaviri. Shuwa vakatodzidzisa. Handitika. Kubva ipapo handiatomubvenda zvamanza zvavataura. Saka right maita zvakanaka. Ndisati ndaenda kuna chairman. Ameno vemumusha. Vemumusha. Vanogara ikoko. Nawi muri kuita mbiro sei? Vana baba mukarume vamwe vane chekuziva ndi vanoziva nawi kandi vane chekutaurawo ndi pamusoro penhawi. Azora takaendapo takambunyikidzwa. Tatine mazwi ekutaura, tatine chekuita nenhawi asi takambunyikidzwa. Nokuti hadzingataisa kuna chairman nevakuru avo hazvizonyatsobuda zvakanaka. Teketa kuenda kunoipetera. Saka handizoziva kuti vemumusha pane ane chekutaura here. Right, hapana. Saka zvakanaka chaizvo. Chairman, nyaya iri musha menyu muri kuinzwa iyi ende muri kuiona haisiyo chete, dzakawanda. Pamusoro imama, pamusoro ivabereki.
pamusoro wedare ndifunga hapana asingandiziva zvokuti ndingatanga kutaura zita rangu nhasi. Zvotondishamisa kuti maakuzondideedzera pamberi pamambo kuti ndinotanga kutaura nyaya dzenyu dzamaifanirwa kunge makauya nadzo kwandiri pakutanga. Ndozochikuudzai kuti iri dare ngarichienda kwani kwamambo. Chechipiri, dai baba vangu maregedza kutorera vanhu nguva mabvuma nyaya yenyu, nyaya toigadzirira pano yoperera pano. Sei ndanzwa nyaya yekumapower line, ndanzwa muzukuru ari kubva kutaura zvaizvozvo, ari kuti pamakatsiurwa hamuna kuzosvika kumba kupi ikoko. Handeti kureva kuti ndo pamanga mava kumapower line. Ndiregerere ipapo. Chechitatu, ndinonzwa kuti kwakamboitwa dare ndisingazivi kuti ndiro iri. Pakanzi pakaonekwa pakatakurwa matoki aida kunogadzirisa nyaya iyi. Handizivi. Manzwira handaingoita sei? Handaingoita kusvikira musangano wandapedzisira kuita zvaizvozvo apa. Ndifunga vakadzi vakandiunganira kudai pamusangano. Zvikanzi muri kuti, ndikati nei? Zvikanzi nyaya yevarashai. Ndikati ndei? Vakazodai, ameno vanozodii, ameno vanozodai. Ndakanzwa kupera peni, kupera simba. Ndikati aiwa zvisinei, zvamuri kutaura ndazvenzi. Ndo pandakazodzwa namakina kunzi pane nyaya so asi nyaya iri kutombonzi yakada kutombotsikiriwa ichitongwa. Inogotongwa nani? Inini nanhasi ndaida kutoziva kuti munhu yaya aitonga nyaya iyoyo ndiani, chirudzii, zvozodii. Izvezvo handisati ndazivei. Saka ndikuti baba vangu ka, ndinokukumbirai kana pamambotaura pai chidzokai munyatsotaura nyaya yani sezvazviri, nyaya yegadziriro. Ndinodzinzwa hangu but handigoni kuti muri kuita zvakati vanhu vacho vasina kuya kwandiri. Ndingoti amen, kana zvanetsa vachauya indogarai. Handidi kuita munhu wemakuwa zonzi chairman vari kuita mai. Ndikambotaura nyaya dzekubirwa dzekudii, tinozoti tabata munhu tatomuzomubata pamwe tisu, ndopozotanga kunzwa kuti tati chizviziva uyu pakati paipai akazodai. Mamuchizara kuti pakati kazakati paipai akazodai. Hazvisiri izvo. Dzidzai kutaura nyaya dzenyu nenguva. Hapana munhu anombotemewa nedema kana kubatwa pahuro. Kana zvadaro kamachiridzirwa kamunongouya nekuseri motaura zviri kudai. Newo mwana wangu waizvida, iwewe pache zvako waizvida. Pawakaisirwa mameseji pekutanga hauna kana wawakaudza. Kana mbuya vako chaivo variko kumba hauna kana kuvaudza. Hauna isekreti yako kusvikira maonerwa nayo maimo yavo. Ndomba maita maplans enyu okuinda kumapower line. Mukati hapana achatidi hedu, achationa. Asi mira ndikuudze zvazvinoita. Midzimu yedu yakasiyana. Kana mazogara unogona kugara neni uchifungidzira kuti uri kuita chakawanda. Ndo zvawakaita iwe. One day zvinobuda. Izvo zvakabuda. Zvakabuda. Zvinowanika. Saka ndiri kuti baba vangu ka, itai kuti nyaya yenyu ifambe zvakaita sei. Ikasafamba zvakanaka
muchazoti ndakurwadzisai kumusha hazvina kunaka. Pamwe motozodzoka futi kuna mambo muchiti ndazonzwai uko mozonzwa zvavachakuudzai. Hazvisiri izvo, ndatenda Mwari. Pane ka abuse kari kungotaurwa kanopedzera katipinza pasiripo. Saka iyi nhau iyi ndangafunga kuti takaitaura pano tozoneipendera takudare kwaseke zvoda kuti inenge yaporisha kuti anoti nhau iyi takaiti zvakati kuita kuti kana mangwana yozobuda inotaura kuti inini nhau shuwa yakataurika yakaitika, asi ndakatongwa ndakabhadhara chakati ndakaita chakati. Yobvunzwa yotsvagewo zvechokwadi nhau yakagarwa pasi yakataurwa nezvayo. Zvino kana yaita chimiro chainenge inayo, tine vanhu kuti nhau iyi izouya pano. Rege nditaure ndichidai, bepa riri mumba umu. Tine shamwari dzevakadzi neshamwari dzevana. Zvoroti tumapato tunomiririra vakadzi tuya. Yakatozobva nekumapurisa kunzi ngaende kwamambo. Kana mambo vaitadza yechidzoka kuno, zvoreva kuti haichaenda kwaseke nhau iyi. Kana tatadza kuti ipedza pano zvarewa naamamini, takutoisa kumapurisa. Mapurisa haisi kunanga direct kumapurisa. Mapurisa anongo bridge chete. Nekuti vezinata vane bandiko ravo. Vakazi vanomirira vanhukadzi vane bandiko ravo. Naizvozvo ndandafona ipo panapa tese tichinzwa. Natodza chinonzi mambo tipe masekenzi tinosvika ipapo. Saka nezvo tine nyaya dzakawanda dzatiinadzo. Ndaifungidza kuti nhau itogona kungoitaurira pano iperera pano. Zvino vanhu ava zvavanozoita ana baba hamudiwe mese mini. Kana vakuuya mucommunity vanounganidza mambuyaya. Mambuyaya ndaane chokwadi chese chinoitika iwaya. Mambuyaya ndaari kunyengwaya. Kuti vazokomberena kuna chairman vatadza kuti aze munhu mukuru. Vane mashoko avakatoudzwa pamusana wapesira kuti hataita dambudziko. Zvoti denda ndiri mumwe munhu izvo zvokutara pari zvino ndine munhu ane utsinye ndatonyara werasha yausvika uyu. Simuke baba rasha. Uyu murume ndowandanyara uyu. Pandozati uyu muneng'ina wacho. Dai nhasi unoyi kutaura kwati zvapandaka kuti chitingotakura nei mudini muiende. Ofu ichitetatadza. Handizvo. Saka handewanzoda chokwadi. Indati ndaiba nanhasi ndiri mbavha ndinoba. Asi kana ndabatwa ndinototi ashuwa ndiregerereyo. Tese panapa pana asingaite musikanzwa. Asi kana wabatwa kuti aiwa ndidini? Ndiregerereyo. Toregererana tiri munda mechibage mandaba chibage momo. Saka ndanga ndichikumbirisa kuti asura kupedza nyaya tine dzakawanda. Ameno chairman. Ndakuudzora tina chairman afuta vakuru vatinavo kubandiko ravo. Varashe tatadza kunzwisana navo. Zvoreva kuti kana musina zvikwanisiro zvakakwana matoo musungwa wezvinhata kutotanga izvozvo. Kana miinazvo isu totanga kusunga zinhata kuti mutemo wenyu kana muchinoshanda nemapostori nen'anga munotendera here kuti musvike mudzimba dzevanhu kutaimira vakadzi vevanhu murume wacho asipo. Pamakatumwa nemapasuro varashai munhu akangwara dei makati adzimai ndiperekedzei kumba kweshamwari yangu, kana kuti shamwari mukadzi ndiendere kwaamai nhingi, nekuti vainamata vese vanhu vanoziva navo. Ndinoona kuti dei nhasi unotisiri padare rinode makaita saizvozvo pasina chinhu chinonzi rudo. Saka kutaura kwandanga ndichiita nemi ndine simba rekuti nhasi uno makasungwa ndoti muregererei, mwana wangu anotadza. Ndine simba rekuti torei munhu uyu tonga manzwa mongo achifona meno hakusi kuno wati 12 uko nditoti ibva ipapo ndemotsvaga kanzera kwete kanzera wenyu. Zvichireva kuti dai vaita nharo ndaingofonera mapurisa bhikise nepakati unosunga munhu ari pakati ari kuita zvakati. Saka nhasi unoyu ndinoda kuti imi ndakupai mukana matadza kutaura ndakukuisai mumaoko mezinhata kutotanga izvo zvitiri padare pano.
vezinata vachafamba nemi ndo vachaziva mafambiro vachaita noti ivo ndo vatatanga kutosunga totanga kutoripisa ivo vava kana mutemo wavo uchitendera kuti muprofita afambe nzira idzodzo. Nesangano iroro kana matadza kuti inzwisi matadza kutaura pano kusvika tachenurana zvoreva kuti mukati menzvimbo iyoyo hamuchatenderwa kunamata nokuti takaisa mutemo wekuti mapostori mese toda kuziva kuti sangano rega rega rinofanira kusuma kwamambo ronyorwa kutoziva kuti pakati panoona ari kunamatirapo pakaita dambudziko toziva. Saka kana tatadza zvoreva kuti nechechi yenyu pamunonamatira ipapo chimbomirai nokuti matamuzeri kusvika vanoita ongororo yacho vapedza. Saka pari zvino toda kuisa maoko mevakuru vezinata ivo ndo vatiri kusunga. Last time wakambouya pano paita mumwe muprofita wekuti mukadzi ena anotora tsvina yembwa upe murume wako vakatozonzwa tsitsaona muprofita wacho vakazoya vakapfeka marigariya chairman ndine urombo kubva kushopu dzakapfeka mai vandiri kunyora ndiri chairman uri chairman asi mukadzi wako ari kubira vanhu achinyemba kuti ndiri muprofita ndobva aramba ndino semarambira vaita kuti ndiri muprofita. Takatozoona kuti katikati tipei dhongi muprofita wacho haana chii bhutsu dzaakapfeka dzakasiyana ukakapfeka tomuka ukakapfeka patapata zvoreva kuti haana chaina chada tobatsirwawo kuti kuzoti titsvaga tsvinemba kuti tikugadzire murume wako adzungaire chii chainge chaitika ipapo zvoreva kuti mukadzi yange ridzenza ihure iroro mukadzi takatoona unhu wacho futi papi pano. Saka ndanga ndichikumbira kuti varashai taura kwandiri kuita muri kukunzwa tisatipedzere tine nyaya dzatinoda kutaura dziri mumashure menyenyu ndeyatatanga tawirirana kuti isusu ndakukusiyai moko mezinata. Zinata kana yapedza nemi tiri kukuisai muvanhu vanoongorora nezvevakadzi zvoreva kuti mapurisa vari mumashure menyu mumaoko mamambo matobuda nokuti manga maita rombo rakanaka nokuti atirapedza kukurukura pano tonopedzera dare redu kwaseke zviri kuzikanwa. Zvino imakati aiwa imamugonotaura namambo nyaya yenyu yakatozwanwa kwachairman anove ndiye sabhuku achiti chairman tacho ndiye anoona nezvemumusha imomo yasvika kuno makati taita vadiki tochiisa vanhu vakuru asi vanhu yakachinge taakuvasunga tichisa maoko mezinata tikutosunga zinata kana chisama vanhu vanoona kodzero yevanhukadzi tochiisa futi chi ava vezinata vapinda sei pamuri imimi muri n'anga muri muprofita kana ari muprofita kana iri nda kuti vabereki munzwisise mozoti kozinata yazotsvagei muprofita n'anga wese anounganidza vanhu achiita zvekurapa zvechivanhu dai zvemvura zvisiri zvekunzi chipatara ari andachi zinata. Saka ndinofungidzira kuti tangachira kukubatsirai. Saka toda kunzwa kuti varashai tiri kukuisai mumaoko mezinata tiri kuwirirana here nokuti dare rineri matotadzana naro nokuti matadza kupa uchapupu ava ndo vachazogona kuita kutsvaguridzo yavo ivavava vachabata nevamwe vavo kupinda munana amai ndo muchabuda chokwadi vozokutsvaga imimi kana vane tsvaguridzo yakadini yakakwana nokuti isi hatisi maprofita hatisingechi hatamboita tsvaguridzo takuti tingoyananyana nai katayanana toregererana papi asi vakazopinda umu manzwa chairman ameno ndine urombo handi muri secretary ndizvozvo pamusangano wakaitwapo makaona here chairman akaunganirwa nana amai kandi vakakuhwandeiwo right regai ndikubatsirei ndichidai vana amai ipo pane vakagarapo hatishai vaviri vatatu apa noti ndakadana narashai asi takati ava vachipinda munana amai munoona paine gwaro rakadai ende vamwe asuri vatonyaratara panoti shuwa ndakamuona musi wakati aina nhingi ende zviri zvochokwadi vamwe makatsiurana saka taida kupa kubasana mandati kanzondora ndisoda kuona pano saka hameno toita sei toda kuti tisiye kuvakuru tovasiya nenzira ipi iti pamusoro idari inini kwandiri ndakandoti zvapera nekuti zvinhu zvane 2 years zvaiti makazviita here hongu saka maakutambisa mambo mamutamba nedare rese
chitori mhosva imhosva iyo mazvingo makazviita achi pamusoro imambo mungirwa kutaura nemwana wenyu yameni kutaura nemwana wenyu pandamboreva pai kuti dei pakutanga pasina mashoko mazhinji ka vangotaura havo vaita sei saka apa vakuuya sekuti vati mukuti mimizazvane 2 years saka ndaifungidzira kuti zvanga zvapera asi mimakaita mamuchingofanirwa kutaura mutauriro mumwe chete ndakazviita asi panga pava nenguva saka nemagariro atataita ndaifungidzira kuti pamwe zvakadii zvakapera asi muri pakufunga kudaro futi ine ndatonzwa futi ipapa kuti dzirimo futi saka makutofukunurisa zvakawandisa ndendedza musingazogoni kuti munodzipedza ngozi magara matotadza kudzidii kudzipindura zvisinei hazvo madziso yangu muri kungonzwa ndimi makuchiziva pamunotanga nepamunoita sei nepamunogumira inini pangu ndatonzwa zvokunoita kumusha kwangu ndinazvo maita basa chairman right ndinotenda nemashoko iwayo 2 years ndaiti zvapera uyu murume uyu mamusina kuregererana hazvaipera noti mamusina kuregererana mukadzi wenchai chaiye hamuna kumuregerera kana kuregerera naye nekuti nhasi unoyi pa2 years idzo dzatabva idzi pamakazodanana iyei mukadzi uyu pane vamwe vamaitodanana navo izvozvo zvinhasi unoyu pane vamwe futi vatongoita futi zvinongo ndizvo saka ndanga ndichinyanyokumbira kuti dai manga makasika kuzvibvuma tisina kupedza nguva taitira kuti tikwanise kurerutsirana noti iye zvinezvika kubvuma kwenyu kunoita kuti dzimwe dzenguva tibva taziva kuti tokuudzai zvokuita mobva maregerera kuzva muri kuita izvozvi kuvakadzavo zvoda kuti vamwe vacho vane nyaya dzavo otoziva kuti nyaya idzi kaidzi ndochimiro chacho saka ndinotenda hangu ndisati ndataura nemi kana chimiro chenyu ndingangokutendai asi mhaka futi kumboramba kwamadini kwamaita tinokuripisai ende muchatoripa ndira kuti ndakukuisai nenzira yakareruka nekuti maramba muri mumaoko amambo vezinata vane chokuita nemi vomba vakusiyai kwatiri zvakare tombonzwawo mashoko ezinata kuti vanotiwo chii nazvo kana vapedza tsvagurudzo yavo ipo pano tochidzoka kuno kumusha toregererana iri ndodare redu irori takaita zvatakaita pano vanhu ivava vakati ngazinzai ndozvatichaita asi chekutanga tanzwa mashoko achairman ava vanga vatoya zokusungai ende vanga vasingakusiyei vanga vachitoenda nini asi nekuda kwekuti mabvuma henyu pavanhu saizvozvi cherega tinzwawo mashoko avo nechimiro chavo tochidzoka futi kuvanhu ivava tonzwa kuti ko vabereki vemusha vangati tingarovanesei nekuti apa shuwa manga muchitoenda tofunga munonzwa nzira akatanga ine nhau imwe chete nhau yanzira yange ringonyenga vakadzi vevanhu iye nhasi tasemona akazofa nenzira isina kurorama saka ndanchikukumbirisai maita zvakanaka chimbogara henyu pasi timbonzwa chairman tine baba 07 7 033 007
Pamusoro mambo, pamusoro dare, pamusoro vana mai nevese vanoremekedzeka vatinawo pano. Ini ndinoitwa tine dabwa, ndakamirira varapi vose kuzinhata. Zinhata zvinoreva kuti Zimbabwe Traditional Medical Healers inomirira wese anobata chokuita neupenyu hwemunhu. Ungava wakapfeka gemenzi, wakapfeka chinyi, so long uine chauri kupa munhu kuti apone, takakumirira tisu. Saka takadaidzwa kunoona mambo, takambodaidzwa futi last time iyo tikauya tikatamba dzimwe, mambo vatidaidza futi tadzoka. Ndina sekretary wedu uyu agera apa. Tafamba tiri vaviri nhasi, tichizomuintrodusa futi kuna mambo, tatosvika nyaya nonokwawo, asi tichazviita hedu takuvharisa nyaya. Isu takateerera nyaya inga ichitaurwa panapa. Hatidi vanhu vanoshandisa manzwi akashata kudai, nemaitiro akashata kudai. Tiri mapurisa eZimbabwe Republic Police, tishanda nevarapi. Takamira panapa. Uyu murume uyu kana kuti ava baba ava kuvaremekedza zvakanaka, vane unhubu mumusha mamambo. Kweresikana dzese dziri munomu dziri mudzimba dzadzo dzakayaruka dzikaroorwa, iwe ndiwe uri kutevera uchirarama vana ivavo. Mukana wako ndiwo kuti ndiri mukuru wechechi. Mukuru wechechi toziva ndiye anenge atori munhu anofanira kunge yakaremekedzeka zvakanyanya, achibata vana vesangano zvakanaka. Unhu hwako hatikusiyiwe. Tichakusiya pachidimbu chinenge chataurwa naShe, asi isusu hatikukusiyi. Handiti tichashanda newe, tigoziva zvakawanda zviri kuseri kwako. Mambo vanoitawo basa ravo, side ravo, mambo odi vobata, asi tine side redu. Number 1 yawaratidza unyanya neunhunzva tunzva pakazara hama dzedu kudai. Unoramba nyaya wakaita. Eti last wakuita zvokupakwa porridge pamuromo, uchita zvokupakwa. Ndopo wakudzoka futi kuzomira poti ndakazviita. Uri kuzvidza mambo apa? Uri kuzvidza here utekwa-tekwa hwese huri panapa? Mambo, ini ndichamubata mwana wekudii rangu. Imuchaita conclusion maitiro enyu mvura mayo. Kuripwa iyoyo kwa mambo. Muripo kwa mambo amotarirwe. Totokuudza tese varidzi vedu kuti mukusvibisa pekuti toda chakati. Asi kufunga kwenyu nezvine mhosva yamakaita asatara dzimwe mhosva idzi. Toda kuti mhosva iri panapa iyi imbva yakabva mhosva dzese. Nokuti hatizoda munhu anozoda kuya kuzomhangara nyaya yake yatangirwa ne2 years yako irefresh, wadunga wamhangara, ndio anonzi mateedzerwa iwayo. Saka pamunhu wamakatadzira uyu, murume uyu, munomuripone, munomuitiro chii? Wamakabira mumba make uyu. Kana kuti mauda kuroora tibva tangoshedza hama dzemukadzi, uyogura pfuma moroora mukadzi wacho hatizivi kuti zvamuri kunyatsoda kunzwa kuda kuita pamhaka yenyu iyi ndezvipi. Ndenda kutombogarawo namukoma. Ndinofunga kugara kwatataita kauko. Muda kugara namukoma, tida nyaya dzatoda kuita pano dzipere, iyo ndeyatanga, haigoni kuzopinda. Ndanga ndichitarisira kuti kutaura kwatataide mateta mamwe nemwene, imi ndimi uye asiri akatadzwa. Right. Kana mati muda kugara pasina mukoma, zvoreva kuti ini ndinichachaja zvandiri kuda ndoda kuti dare kwarasha ibhadharai. Nekuti muri kupara mchinyenga vakadzi vevanhu, nekuti mune zvekuripisa. Saka ndanga ndichasira kuti iwe semuridzi pfungwa dzako, nokuti pawakanyenga mukadzi uyu mukoma wakanga aripo. Ai, wakagara pasi naye mukoma makamubatsira kunyenga mukadzi uyu. Pamusoro imamo. Pamusoro imamo nedariro. Ini ndinoitwa Osio Rashai, ndiri mukoma wemukomana. Osio Rashai. ID number 27 stroke 153 stroke 153 044 C27 good 047
ndauyawo pamberi penyu mambo. Ine chichemo mambo, tinoziva zvinowanikwa mhosva inoparwa mwana akapara mhosva. Asi ndisati ndanyanya kuuya kumberi kwenyu mambo, ndinotanga kurova iye neshamu. Shamu yangu mashoko handichataura kwaari, munin'ina wangu. Nyaya dzaitika idzi indangoperera kudzinzwawo nemakuwa. Kusvika nhasi ndatova pano pandakamira panapa. Ndasingatombozvi chandiri kuvinga panapa chii. Ndanzwa nyaya nemakuwa ndakatiraya kumufonera semunin'ina wangu ndichida kunzwa kuti todzifambisa sei nyaya dzacho kana achinge apara mhosva yerudziwo. Munin'ina wangu akati handidzizivi. Ndini ndakamufonera instead yekuti yandifonere kuti mukoma kune nyaya dzakaita so. Saka kukanganisa kwose kunowanika. Asi ndine chichemo kwamuri mambo kuti zvatatouya tauya pazasi pemuti wenyu unoremekedzwa zvikuru kwazvo. Kana tichinge tauya takutarisira kurovha neshamu yenyu mambo, hatichagoni kuti tizvirove. Takutarisira shamu inobva kwamuri. Tinongokumbirawo mambo kuti kana morova musazorova weinokwatura nenyama mambo. Asi kutadza tinobvuma, tinokumbirawo ruregerero. Right. Iyi yakajeka iyi. Zvatakuita pano yaya yatwa unoperera kwaseke. Zvino yakasvika kuye inozotanga patsva. Semakumbiriro aita varashai ruregerero. Chiregai tidzoke shingoipedzera pano nokuti utungamiri hwacho huripo. Vazhinji vemumusha mauya, asi ndine urombo kuti vamwe mauya kumakuwa maita zvimufananidzo, hamuna kuda kupupura kana kutauro kana izwi rimwe chete. Vazhinji muri panapaka matera nhau yani yarashai. Vamwe matoperekedza kuyazoroverera pamuchinjiko, vamwe mauya kuzonzwa makuwa. Taifa unge taonesana tose pamwe chete. Asi zvinofadza kuti ndokoti matero chairman wenyu vamamina kuti handi tinonzwa nyaya tinzwirane pamwe chete, nekuti ndimi vakadzi vacho vakaunganira futi chairman. Makataurira chairman kuti tashupika nemunhu uyu, saka toda kutsvaga keji. Imbwa yakarura kana shumba yakarura inoiswa mukeji. Takatsvaga keji takaisa imbwa iyoyo mukeji ichimborapirwa irimo, vanhu vanombotambanuka mumusha. Saka zvatakuda pano toda kurerutsirana. Ndakanzwa pafoni papachitaurwa apa. Vanhu ava handizivi kuti uyu ndikunzwa mukoma, but muswe pane munin'ina ainzi akanga zvipira kubhadhara mombe 2 zviri mufoni. Makamboenzwa iyoyo? Handina. Ningati mumwe munhu akatondifonera panyaya iyoyo ndiye muridzi wenyaya iye Chivanda. Right. Munin'ina wangu kana vanin'ina vangu vose havana nyaya yandiri kuziva. Saka mheno mumwe weukama hwenyu ainzi baba mudiki naamai ava vakazonzi ima hamubhadhare mombe idzodzo. Dei pasina kuti maitaurwa zvinyadzi pano padare ravo, ndisati vasina kushedza vakuru vemusha. Ndichatovapa vakuru vemusha. Dei pasina kuti paitaurwa zvinyadzi, dei tangopureya tese tadini tanzwa zvino zvaitaurwa zvakadzika-dzika. Amai vakanga vatsamwa ava. Aiwa idare zvaro, but hatizoda, toda kuti idare redu roda kuti tirambe tinechengeta tsika dzedu dzechivanhu. Nokuti akazotaura zvakadzika-dzika, aripo mamatsosi anozoda kuzozvinzwa nonotsvago futi. Munonzwa nokuteerwa nevanhu ivava. Hameno kana manyatsonzwisisa. Hongu idare zvaro, asi zvakataurwa mazvinomira zvakadini? Zviri kufumura vakadzi, nokuti iye anzwawo panaso, iye ndambonzwa kuti zvakamira sei. Monetswa futi anamai, nhau yacho haipere. Saka naizvozvo apa pakanzi mombe 2. Amai akati kana dziri mombe 2 neno ndotodzidawo mombe 2. Kwangu hamuna kundiroora ini. Kwangu hakuna chakaendeka uku. Zvora kuti padare racho rakave negakava futi harinopera zvakadini? Zvakanaka. Saka zvichireva kuti murume anenge achingoone mhosva kwese
mukadzi wake anenge achida kuti wangomuripirawo pachivanhu chedu. Hamene varasha munzwawo pachivanhu chedu. Kana watadza zvakadai unotiwo sori. Vakuru vanoti unobvisa mombe. Kana usina mombe bvisa kana mbudzi zvayo ngoti adzimai sori. Aumupe ega anoshedza hama dzake. Otambidza kuti anonda kuti daitadzirawo mukadzi wangu zvekuti. Kunyange wakada kuita zvonda kana kuroora chaiko toti aiwa adzimai oshedza hama dzacho okumbira uregerero. Zvozikanwa pamutemo handiti mapanzwisa. Kuitira ngozi mangwana vana kana vazosara vanove nedambudziko. Saka naizvozvo pamombe mbiri dzakataurwa apa idzi wakawirirana nazvo leo? Handina mambo, ndakatoti ndinokumbira ndinowana mbudzi. Right. Regai titaure muchidimbu chidai. Anyenga mukadzi wemunhu sekudanana kwatibva kuti kuitika panapa. Mutemo wedu unoti unobvisa mombe 7. Mombe 4 dzoenda kwamambo, 3 dzoenda kumudzi wemukadzi. Ndozvandada kuti tinge tichiita papi? Pano. Asi nokuda kwekuti pachemwa zviri kuitika izvi, ndoda kuti toziva kuti zvinozondishoresa mangwana, zvigonditukisa mangwana. Usazondirovesa mudare ramambo nekukasika nekuchimbidza. Pamombe 7 ndoda mombe 2. Wanoripira uyu, wanonoripira kwamambo, yotonyorwa pasi mombe iyo. Ndisingazive kumukadzi imombe yeumai haichadyi, asi kumukadzi uku unofanirwa kupagadzirisa. Kukurerutsira kwandatoita ikoko waifanirwa kutobvisa imwe mombe unoenda kumukadzi yokukumbira ruregerero. Handizoziva kuti uchamukumbirawo sei ruregerero, nokuti nyaya dzako dzadini dzawandisa. Saka mombe kwamambo iyoyo handizivi kuti uneibhadha taitoida nhasi chaichai kana kuti mangwana, nekuti nhau iyoyi musi wechipiri kunga kansera wenyu anenge aripo. Ndichakumbira chairman ndisingazoti unonga watoiwana here mombe iyoyo musi wechipiri chaiwo chaiwo watosvika tese kwaseke totoona kuti watobhadhara mombe iyoyo. Kana uine kuchema kwako uchaibhadhara sei, asi uine pawakabata pekutobhadhara mombe iyoyo. Undikasikirewo sabude mumutemo, handizivi. Ya, jambonosha. Apa kuti jambonosha zviri kutodiwa. Dewanga rumwe munhu ina handina chiwande chondezita handitotarana kuseruko. Kana dewanga rumwe munhu wandikasikirwa ozomira mangwana uchiti ndakatonga mutongo wako imombe 7, asi nekuda kwekuti mashoko atarwa namukoma nekuzozvimirai kwawaita kwaifa watotanga wabhadhara mombe yekumbonyeba kwawaita pano. Saka panapa hachatomboda chimwe chinhu kana tarizokurerutsirawo, asi hatina chimwe chinhu. Mbudzi yako yepanapa ndiyo yatautongoshandisa, asi tinoda kuti musi wechipiri kunge wakabata risiti kuratidza kuti wakaenda kwamambo wakabhadhara mombe ikwamambo. Asi kana wobvunzwa mombe dzangu dzadziri 7, asi nokuda kwekuti hama dzako noti pataura mukoma vaise vauchirawo kuda kuti vazvinzwisa kuchema kwako, ndozvada kuti tirerutsire. Anozoendawo nedhore kuseri nonga kuti ndakatonga shuwa mhosva ndakapara, asi zvakaitika hazvo, asi ndakabvumawo ndakadini ndakatonga. Ndinofunga pane imwe nyaya yakaitika pano tichitaura zvataichita takagara macheya akatyokaya. Vamwe vakauya vekwenyu futi ikoko vaya nenyaya yavo pano. Mukadzi yakanga iri nzenza, seunzenza uri kuitika ihwo. Ndobva amhanya nerweseri nyaya iri panapa, aenda kumapurisa adzorwa pano, akakuti auye pano akabva nokumapurisa. Auya pano tataura naye, tataura zvatataura, aenda nerweseri aenda kumapurisa. Aenda kukoti. Kukoti ndobva adzokera zvanzi enda unopedza nyaya yako kwamambo. Ndinofunga kuti vanoziva mukadzi wakampira kadi mudiki uya
nhau iyo yakatoitika iyo haisi yekunyepa. Saka ndinoimba kuti nhau yako iyi rasha iyi muchidimbu ndozvairi. Imimi nyakuparirwawo ndada kukuripisai, asi nenhau yekuti tazokubatai pakuregerera ndafa kupai mombe 3. Sine kuti nhau iyi makaitenderedza iyi makanonoka kusvika naye kuno mautoda mombe 2. Ndidzei mombe 2 idzodzo taikusungaide makadzitambira murodze mwana wevanhu ende hamuripise mwana wevanhu, kuti munenge maakutengesa utsotsi hwokuti unotaura kuti iwewe ndotora mukadzi wangu ndoti handei kubva wakechwa tobira munhu iyeye mari hatitenderi. Nhau idzoka dzaitika udzaya vana amai ngatiburitsei nhau nekukasika. Sagarire nhau dzipi idzodzo. Saka ndodivi renyu tandiri kutaura vachazokuripirai mombe imwe. Amene taurai tizvo. Pamusoro imam, pamusoro ivakureda. Ndingati hangu sekutaurika kwaita pano kwese. Chokwadi chamboda kuramba kubuda, chikazopedzisira chabuda. Asi ndinotenda kuti kunyangwe mbavha ikaba, achiziva kuti ndakaba anoramba. Ende murume uyu azama kuda kuti anzvenge nyaya dzake, achiziva ake iye zvaakaita. Hakuna musi wane wandakamufonera ndichiti enda unopiwa uenda nechinhu chakati kumba kwangu. Handina kumboisa ndaisa muromo iwoyo. Kuvhara kuda kuti chandakukumbira kwamuri baba. Inzwai tiri padare toda kuti tiregererane naye. Akatadza abvuma hake saka tamuudza. Imimi ndofunga makanga mamuregerera kuichengeta nguva. Dai mamusina mamuregerera dai mapurisa akatotanga kumutera kumashure maimuda. Saka nanhasi uno ndoda kuti mumuregerere munhu iyeye. Handimapanzwisisa. Zvese zvaataura izvi tazoona kuti kunyeba. Asi chokuita hatigone kunongedzana kuti tipakuyanasa. Nokuti akatanga kuti yoyo panita kuti abishi nemheremhere taubatirana mupinyi. Nokuti dare redu ndiri kuyanana hatisi vatongi. Handimapanzwisa. Saka ndoda kuti inini murume uyu mumuregerere. Paanga ataura mombe 2 pai dzichave 3 kana 4. Nekuti izvozvo izvi kuna chairman ane mhaka. Handitika? Kuna mai ake kwane mhaka, kwamuri ane mhaka. Makamutarisa izvozvo zvaari izvozvo haana chainacho. Pamwe ndimatombomutengerwo ushuku, pamwe muchikavhana ushamwari wei. Asi chandakumbirisa nchokuti chimuregerera iwe. Ameno mamuregererawo. Handina shoko ipapo ndingotaura. Taurai zvenyu. Handina kuziva kuti ndozvaanga ndiite murume. Ende sekutaura kupita mambo vari kutaura chokwadi. Ndaitoti ndikabvawo kubasa ndichiti mumwe wangu tinowirirana. Ndaiuya ndakamubatsira bhutsu. Ndaiuya ndakatomutosha mwari hembe iyi ndichiti kuwirirana. But ndisingazive kuti ari kundiita uroyi, ari kundiuraya. Zvinova zvinhu zvakaipa kusvika pekupedzisira. Ende mamwe mashoko asingakwanisi kuti ndimataure pamberi pedare. Zvinova zvinhu zvakaipa pasine kudenga. Zvekuti unogona kupinda kumukadzi wangu usina chekudzivirira. Zvinova zvinhu zvinorwadza zvekuti inini ndinofunga kuti saka ndichange ndiri papi. Nekuda kwemunhu ane pfungwa anoziva kuti chinhu chandiri kuita chakaipa, but otadza kuziva kuti chinhu chandiri kuita chakaipa. Ende ainowo kuti akaita huku dzakawanda, akaita matoke akawanda anga achataurwa, akabva kwandiri pakumupa pakuwirirana. Ndisingazive kuti imhandu muroyi wangu. Zvinova zvinhu zvakandirwadza kusvika pekupedzisira. Handina kumbofungidzira ndakana kumbofungidzira chinhu chakadaro kwaari. Ende mushure mekunge nyaya iyo yataurika zvofunga zvemombe izvo zvindakatombozviramba ndikati handidi kuzosvikira ndabatwa naamakina ndiziva kuti nyaya iyi haiperere muno ndinofanira kuenda kumberi. Ndikazobatwa naamakina ndikaenda ndikatsanangura nyaya kuna amakina. But rashai chinhu chawakandiitira utsinye hwakaipa. Ndinotenda kuti dare rese riri pano remulonglands hapana musi wani wandakambobvira kana iye paanosimuka kana even vamwe vataipinda navo chechi vanotaura kuti chivanda akaipa apa nepapi.
but taitirana chinhu chakanaka ukama seushamwari, but ndisingazivi kuti ushamwari iyoyoyo uri muroyi, uri gonzo riri kuya richindidya ndisipo, uchidya hembe dzangu kuti ngadzibvaruke, iwo uchiti zvako zvakanaka. Demsheti handina kumboexpecta zvinhu zvakadaro kwauri hama yangu. Ndofunga ndakakudza kubvira pakutanga kuuya kuzotaura nyaya yako, handambofungidza kuti iwe uchati ndanda kana kunzvenga, because ndakauya kwauri ezitizi mukufara mukuwirirana, ndikati handikurwisa, handina simba iroro. Tikarwisana kune nyaya dzakawanda dziri kuitika pamaredhiyo dzemakesis akadai, unodzimara waenda kujeri, unodzimara watema kana munhu. Hapana munhu wandiri kusapota ifini kana mudzimai wangu aripo pano akatadza zvakanyanyisa, akanyarara chinhu chaaiziva kuti ndo chiri kuitika achinyarara. Vakasvika pakuwirirana kuti ngatiite, vakanakirwa, vakafara. Zvinova zvinhu zvakashata. After all famba uchitaura zvakaipa mukati meguta futi kuti Chivanda ndiye akaipa, Chivanda anodai, uriwe wakaipa kwandiri. Haukama, unonzwa sei? Ndofunga ndakambomuudza ndikati ko dai ndandirini ndakazviita kune mudzimai wako, wainzwa sei? Pamwe dai wanga uriwo wakatonditema nedemo ndakafa, nekuti pamwe hasha dzako dzainge dzakatokura kupfuura dzangu. But ndakagona kuzvidzora ndichiziva kuti mhaka dzakadai idzi dzine jeri, dzine kukuwadzana. Regai ndizvibate kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndambonzwa pataurwa zvematoki, handizive kuti matoki waya akafamba sei. Ina handinambobvira ndati ndinoda kunoripa munhu nematoki kana kuti iye hamene kuti zvakafamba sei, ina handizvizive kwangu. Zvemombe patakati kuripisana ipapo ndakazodzoka bheki ndikamuti handisi kuda kuripa newe, ndichiziva kuti nyaya iyi haiperere pano, inofanira kuenda kumberi. Ndakaramba pachena mudzimai wacho aripo nemunin'ina wacho. Ndikazama kufonera mukoma wacho uyo aripo pano zveshuwa, ndiri kubasa kumarondera. Ndo zvakaita kuti nyaya iyi inonoke mambo sori zvenyu. Payakaitika ndakabva ndabuda ndikaenda kubasa. Ndichinoshanda kuti mhuri yangu irarame, but mumwe munhu ari kuya achichera. Ndakadzoka kubasa ikoko ndikaona amakina vakataiwa nyaya mambo vari kuiziya, dai mamusina kutaura imimi ndimainge muine mhosva, but ndaizviziva kuti nyaya inoenda kumberi, nyaya haiperere panapa. Kana tonamata ngatiregei kunyengedzana, ngatiregei kuhwandirana tichitorerana vakadzi. Zvinhu zvinorwadza kusvika pekupedzisira. Kuti ugone kuziya mukadzi wangu kushama kwake kwese, iye agoziya kushama kwako kwose, it's useless. Ngatiregei kuita unhu wakadaro kana tiri musociety. Kana tati tawirirana handina ukama newe, tawirirana ukama hwekuti ngatinamate, ende ngatiite ukama hwekuwirirana pachechi, kwete ukama hwekuti unopinda mumba mangu woita zvaunoda. Right. I think amaira bhoma vakatombotaura muromo wokuti hatichaziva pamuri kuti makaitira kumapower line, pamwe maitopinda mudzimba nekuti ndandisipo. Ndatenda hangu mama. Ndakumbirisa. Ndatenda hangu. Mapedza shungu handiti. Asi musati hamuna kutenda mirai, mada kumira ndini. Chandiri kuda kuti tinzwisane pano, mataura shungu, tazwa kuvaka ukama kwenyu kwakanaka. Hatidi kuramba tichihwandirana nokumakwenzi. Ndimi mai mutengera bhutsu, ndimi mai mitira zveushamwari hwenyu noukama hwenyu. Chandakumbirisa halo Shumba, maswera seko kanzera.